Obatwishikalo Pamsoroi Penemunuamani Repopo Pamchina Mama Pamsoroi Ninaos Pasas Edu Resma Fodoto Resma Bini Asusi Pamsoroi Pamsoroi Kuya Fundisi Parasipedu Giornalezza Sharespanoi Namari Dici Pamsoroi Pamsoroi Kuya Luciana Wopu Pesino Varanamari Resmatore Pamana Nuamari Giornalezza Sharespanoi Pasarutu Namari Barababa Nanamai Rakomana Neraskana Giorgi Pamsoroi Dizende Vangeli Sino Tukame Weke Ino Kutende Vanashikopa Zikutanga Wekore Kumila Mbana Ita Mwenda Kweza Kumani Takatimu Masuba, Takatimu Absolute Surrender. 3 days of fasting, not eating, not drinking. Mwandashika zilai kuchukule kupita for a break for me. So, nikuta mali, kuna kakwano, mwambani anu. Ndikeze baba magara, shamba yangu yatakapewa na mali. As for the good husband, as for the good prayer partner, can do Pamsoroi. Gauda na misamishi, Gauda na kapiwa na wale mabana munisi, kona pana, kona sita, na itota, kuna she, ni mkona na mundinga. Gotwele Kudashi Kantaka Dai Takatupa. But the father, my daughter, after 6 months, Samuel Brenda is also here. You know, so to Katu Munela when you were with us. Munela Shishi, but I'm going to show you one time, but I don't want my days. Let you know those that on Facebook, those are shooting on YouTube, TikTok, Instagram, whatsoever forum that we are using to make the name of Jesus viral. As St. Peter's, we welcome you on our revival. This morning, in a blessed new year, Mundio Namai. Panagawa Gogo. Dakamshia Chimarani Basili. Pamoja kudafaya wazo lake kako wanasungwa ni pauda. Kwa kawaida mzimani. Baada safamu wa mali pamoja kujidia na kati ni mtu mzimani ashikole kwenye mzimani. Sasa balanza kufanya asitimu ya mali kwa na urani kwa mama wake shikana. Sasa kama kwa chaka soja mali ujisoa kwa hizo pamoja ndio mnaona ni kuchika nisaidie tena pozo ya basi mwana inaitira tunafuta mali tumekule mumagani anu nikulipa program ndio ndio pale za nofuga sasa shika na 2025 basi mali mtijimani ndio nipa basi na shoma ndio pasa mula mula yote ya wakati shakana Mark chapter 4 verse 5 and verse 8. The book of Mark chapter 4 verse 5 and verse 8. Ephesians chapter 2 verse 18. Ephesians chapter 2 verse 18.
verse 30. Mark chapter 4, verse 35 and 38. Ephesians chapter 2, verse 18.
ngechingezi. Saka ndinoona ngechingezi. Mark chapter 4 verse 35. On that same day, evening had come. He said to them, "Let us go over to the other side." New Living Translation. As evening came, Jesus said to his disciples, "Let us cross to the other side of the lake." Verse 8. But he himself was asleep on the cushion, and they woke him and said to him, "Master, do you not care that we are perishing?" New Living. Jesus was sleeping in the bed of the boat with his head on the cushion. Frantically they woke him up, shouting, "Teacher, don't you even care that we are going to drown?" Ephesians chapter 2 verse 18. For it is through him that we both gave an introduction by one to the Father, and we are able to approach. For through him we both have access by one Spirit unto the Father. Shokoramai, Goramai, Mungumayamai, Nanote, Amen. Kuneni mali wakatendeka mukati memangwanani angu. Mangwanani matsva mukati meupenyu hwedu. Matizarurira changamiro kudenga, zuva idzva, mwaka mutsva. Pihwei kambiri mukati memangwanani angu, nekuti muri mari nguva dzose. Tinokutendai Mwari nekutiyambutsa kupinda mukati megore ra 2025, not by might nor by power. Muri Mwari vakushamisa. Pasi kubva mune chinishamwa Mwari wamasi vose, muchitisimudza pane mukubwinya Mwari wamasi vose. Tiri kuuya nemwana wenyu wamakadana, iye ndimoga changamiro yokudenga, mukamuzodza kuti aparidze ivhangeri renyu. Nezita raJesu tinonamata mukati memangwanani ano. Mwana wenyu paamira pachikomo wamasimba ose, mune shoko ramakanga kudedzera pakati pedu. Soko ranoda kutaura Mwari wamasi vose mukati meupenyu hwedu kubudikidza naiye. Tagarira vana venyu Mwari wamasi vose mukati memangwanani ano. Takanyararisa kuti zii imi mhiri Jehovha muri pakati pedu. Dudzirai Mwari sekumutuma kwamaita, mutipe Mwari wamasi vose nguva yekufamba naye mukati megore. Mbiri ngaitiswe kuri kunemi nekuti muri Mwari wakatendeka. Muzita raBaba, reMwana noMwana nereMweya Mutsvene. Amen.
yaiti washakanaka nekapa devotion pakatanga nemwana wamwari, crossing over to another testimony. Bizani ndio pamama mtawa mwashi ndakatuko na testimony yakatotanga kutuya kwa dansi nakuti ruzi baba Israeli rine panomeserwa kushikara kuzigarikane madhaka nemate zvisana zviumbe zvidini. Saka Farao paakaitanga mlandi akafunga kuti ari kukapedzera, pakanoziva kuti rudzi runa Mwari nyangwe ukatipanyisa mate uchaona tichiunganidza mate achisangana nemadhaka zvakabatana pamwechete woona zvidhina zvotanga kuungana. Pane waiti panofunga kuti ari kukuitisa, patozoona kuti mukukuitisa una Mwari mangwana yoiumba wosvipa mate kudzama vakwana madhiramu otanga kuumba ogadzira ofoni agadzira ofoni akakumana naone namushi regedzei wenzeri let them go. Mulanda muchibva mauri kuti azviponapo zvakaita kunge zvakafanana paripo zvichinoda iso kugara hapo pane zvinoshanduka. Ndakanotuma Mwari mumangwanani angu ukarara kutambidza vaika ngakuda koshandira munhu nemunhu achizvishandira mweya wake, saka zvinura hapo Jesus is with us. His government shall be upon his shoulders. He shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting God, the Omnipotent God, the Omnipresent God, the All-Knowing God. His name is Jesus. Angawaita mwana kuya kwake kuna kupeitwa na mzee wako, kuya kwake kuna siana na zhalinoita wakati wao washakasiana ndio kusiana kwake ile na kule wakusha ile leo ilipofanya Yesu dalili za kumteta mwanamke amnaye ujira na Francis amunie kwa kitabu cha Yesu anesu sakulishia zenu anyanya na mpenzi wa dunia kuna para kutoka ndio mpenzi wa dunia ile kama ile futa ama poete shule na kuna ya ukuru na kanisa sasa sasa tunai anakuja katika sisi na kuna mjita bila yeye bora tupisha kunyesha ushauri wa kisasa
makazara shungu vachiti chinokwenda mudharo vachimuziva pane dzimwe nyaya dzekuti haisikudzivisa zvakakukomba zvakakutera munachoritoisa zviri kubirikira munachoritoisa vanhu zvakubirikira munachoritoisa ndinakugadzira testimoni yekuti zvaisika kuti hamurove vakapedwa kuti hamuchate vakapedwa kuti hamuite basa vakapedwa kuti hapana chinobuda vakapedwa kuti hauna mari inotenga chinhu but this time 2025 kuri kuenda vakatarira vachafudza kuti zviri kufamba sei akazorohwa zvaita sei akazorobatsira ndiani ndiani akazomira paani manotaieakaoneonemogopa enetezinonipema zvadzidzi vadzidzi vapinda muchikepe ndosingova kuti aasai varakutsvaga munhu akachangamuka kuzwisisa kuti akupinda radiani parikiva munhu akasvinuka mesa kuzwisisa kuti akakudereka radiani parikuda munhu anozwisisa kuti akakupinda mumereji yako parikuda munhu anozwisisa kuti akakupananidzani parikuda munhu anozwisisa kuti akakupinda muzinda rauri ndiani parikuda munhu anozwisisa kuti akakupa digiri ndiani parikuda munhu anozwisisa kuti akakupa mimba ndiani ivhenisa kupera yakambotangwa nani wakamboinongedzerwa nani zvakamboitwa nani iupipende kutopinasa ufinishi natukopisha 10,000 may come on this side 10,000 on the other side but they all flee because Dinamari Jesus is with us. No one ever did that today. They were very confident. Go there to stand up that we are very confident. And I should say, we need to change our mood because we need to try and take one. But my first son is not from. Do you know what they are going to get? Jesus. Vachiona kuti wasimuka somo, vakusimuka mashoko, vanozwisisa kuti pazvara mweya undironda kuti ndega ndigone
tabata kulera rais yake apana shinokuda Oh
Kusikolo zakakufuna. Kune vane temperature isosi. Korobone yapo kweshana na baba. Kuti zinokuti zvichafamba sei. Maini bokuda isosi. Tendese yamukuwesa muchibvunza zvichafamba sei. Dai maida kumumutsa ari pedyo nemi. Izi niye. Izi closer. Izi closer. Tendese yamukupedza muchakubvunzira. Dai mabhomira. Madhama paka iari pedo. Anodzanogara ari pakamidira. 24/7. Usingagotiri kana kurara. Tendese yamudai. Dai magama bedza. Ari pedyo. Anonihida chitweleta. In the secret place of the Almighty God shall abide under the shadow of the Most High One. Daimanana, Makona Kugara, Pasire Chigaro, Jehovah Sibose, Daimanana, Weti Wena Mamanyango. Nilikuwa show, Laruti Mudwama, 2025. Hoping but let's wait for Tadundo Zotinazo na 2024 tukabutiwa na mali panzvimbo ino hatisi kuzoda rezibhobho hatisi kuzoda rezimatore hatisi kuzoda naimagare dziri kuda iwewe dunga munhu nekuti ukajaya kushandirwa isu tiri kudzokera kudzimba dzedu patiri kuita wega kupa kwako uchinosangana nemadhiri ekusha kwenyu uri paiwani saka you need to have power rekuti kana wadzokera niwanoti kufa pakuchaita sabiti rekuti anoona achifamba pamusoro pemvura achiita the impossible kunyange vanhu vakatane mavhanzu pandishati chimbosimudzai vakagona kufamba pamusoro pemvura pita anotaka kusimuka because it's a testimony vazhinji vatadza kumutenga iye wakamutenda ukataka kufamba ukataka kusota aitomikekoti ndemuseye aitomikekuminatani chii mangwanani ano I want somebody with a support trader I'm looking for someone who understands that they've got access to the throne of grace. I'm looking for someone who says, oh God my Father 2025 Muranda Abadubanoti the Lord is my strength. He gives me strength. The strength like a deer. Anonipa simba semunondo zvekuti ndoyaka panenge mutarisa edie kenirani edie kenijambo edie sosabiti ikapinda muterrain that is the strength that you want. Kuti when you come in the terrain places you need to have grip because you know Jesus is with you. You need to have grip to know that He is with me even in the midst of this. Unofunye iyane wakakugara pazvinhu zvisingafaniri kudai uri kuchei iyane wepauri iyane wepauri muzvinhu zvisiri nomo iwe ni mwana wanewe baba vako ndiani ubori mwana wangu one access to our family. That's Jesus. So that hakuna anayekupatia asina Mungu. And in the midst of the storm, the moment of which it's a focus to storm, which is focus now. Don't put it about. I know the Lord is with this challenge. Every moment you're wishing for it, and I'm going to be faithful. God, I'm going to be faithful.
shoma Ephesians 4:3, we all gave access by one Spirit to the Father. 4:3, Jesus changed the weather with society, but I never believe in society. They could be a patikana chikashi muchazisiso pane zvinhu zvaanoita zvisina kunyorwa mubhuku. Kuya kuti nyaya dzeChinan'anga tinongoziva kuti wakasungaruka, kuti pane zvinhu zvisina kunyorwa zvaifanira kudzidzisa zvakavanzira madhimoni kuti vasazive, vozongoona kujegera chichoya vachibvunza kuti zvafamba sei tokuti akubudiswa naKristu. Because I got access. I'm looking for someone. This is an open church. We've got access to what we want. We've got access. Ndakakupadza nyaya yaHamani naEsteri. Esteri achizotanga akapiwa Erini namambo, akapiwa access yekupedzisa mambo kuti haaninowa dzamurikuda dzese ina handichanyora endainonyora norimeka kana manyora moisa signature yangu zvandataura zvamanyora ndizvozvo zvinhaizvo because uiwa ungatadza yako here mangwanani, ungatadza yako here mangwanani, ungakoniwa here zvedzidza rako here, ungakoniwa here zvekandotwadika uri kuchema. Kune dzinonzi nyaya For through him we have both access to the Father by one Spirit. Whether Jews or Gentiles, whether tichibva kukutupa, whether tichibva kunonzi hatikodzeri, whether tichibva kunonzi vakazvidzira, whether tichibva kunonzi akatenderwa nyora, we have got access. Whether vakazvarwa nemunhu anosvina big time, I have got access to be called a child of God. I'm looking for a show. Mumangwanana, vari kuti munhu waMwari. I want to lay down this access. Ndida kupinda ipapa mumangwanana. Ndine nyaya yandinayo yandikuti may God give me access. Because mandozvitaura nekuti ndazvinzwa wakadzima rugwaro rwakanyorwa mimba yaipesana neupenyu. He gave us access. So this morning, come on, we want to pray. So
in prayer for instant miracles because what he did in the times of Mark is still doing it in our time as well. January 2025. With him, all things are possible. It may be possible with men, but not with him. Come on, somebody. Begin to pray this morning. Come on, somebody. Take your issues out to him. The author was able. Come on,
Ndataura kuti basi a testimony is a personal account, is a declaration of something one has experienced. We are crossing over to our testimonies, but this is a declaration of one who has experienced something. Saka ukaona wakapona wakawashika kuti uri mutime yekuexperience kuti usvike patestimony. Saka ndatumwa kunonamata mumaonana nevashoma varikuti munhu wamai vatikutaura kuti hamuziziva zvakasiya mumhatso kundouya imomo kundouya ndomuruze mwari there is a testimony. Imomo kundouya peno ndomuruze mwari there is a testimony. Roma yachukua narutirana nokutaurira vashoma zvavo famba dzakadzakuzvishoma vashoma vacho vashoma But being a happened also because we are crossing over to our testimonies. Do you want to be testimony? Can be accepted to you. We are experiencing different kinds of tribulations. But if I'm this is a testimony. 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 2025, I hear the abundance of testimonies. This is a testimony, my dear daughter. This is a testimony, my mother. This is a testimony, my father. This is a testimony. You are experiencing
This is a testimony. Baba nitauka kutindile changizo. Brother, that is not wrong. I have to want. Changiza. Mama, leo sawa kachio.
He listens. He is raising a standard right now in your life. Wakasema kama wako Yesu nyika itakuona baada kuona nzuri kafuka kwa para na ndugu bali chakuona wakuda kusina paka kuana dilikuwa mataifa yoma bana nyano chakatu mabana kufuki tare kupara akisisi na sima kwete kuna mataifa bali wewe yama mteni kufamba yetino wakasema kama wako kana zakakuwa na zashika zakakuwa na zimenda maliwe
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You love to break now to celebrate. You are the day that Jesus Christ is going to be. Yarangari wa mwana nyama. Yarangari wa mwana nyama. Don't celebrate the matter of the what you want to celebration yako. God wants you there. Somebody God wants you there. Never change that God wants you there. Celebrate, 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 celebrate. Let's see that Jesus. Let's see that Jesus. Give me Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus is with us. 2025 and next month. Whatever we experience, this is a testimony. We are taking our testimonies because we've crossed over to the other side. The same invitation that was here, I believe your first one Nyasha Toleka Nekusuma Kuwa Nekusana Nemai Nkashukura Nabi. Jesus is with us. Zita Rosi Magari Rosi Kiswabasi Zita Jehova Rosi Mziwa Pausolo Penasaus Mtwaze Mona Tukupati Jesus is with us. Never